vakomana vekuzwa vamuudza kuti aiwa ndo vana vemawo veterans emunyika yeZimbabwe. Panapa vanobuda taura mashoko aiwa vachibuditsa kana kuexposa zvinhu zvanga zviri hidden, zvanga zvisingazivikanwi nevanhu, zvatoona zviri kuitika pakati aiwa pevakuru vedu, vakuru venyika. Sanapinda mashoko anobuda tagona kukomana children of Zimbabwe War Veterans Association. Don't forget subscribe, like, turn on the bell icon. Timida paendo pawo pekuzwa vanyora vachiti Vice President retired General Chiwenga did not attend President ED Mnangagwa's birthday celebrations in Masvingo because he did not receive the invitation. The Munumutapa celebrations were neither government or ZANU-PF party program, but personal birthday part celebration which required an investigation. Apo tinga kanganisa aidauti which requires an invitation. Saka panapa tikuna kuti panapa vakomana vekuzwa vakabudisa vachara masvika kuti aiwa panapa VP Chiwenga makaona vasina kuatenda this celebration nekuda kwekuti aiwa havana kana kutomboatendewa. He was not part of those who were invited kuti aiwa ngavauye vabetsere mutungamiri wenyika kucelebrate the birthday. Mashoko atobuda achiexposwa nevanhu vekuzwa vanoti vanenge masosi avo achiwana kube, but tinoona kuti aiwa these guys vanenge vachizviti aiwa tine intelligence dzedu dzinotsvaka information enhau dzakadai. So tikatarisa pane imwe post pazasi yacho vanobuda vanyora chiri the main aim of the children of Zimbabwe War Veterans Association is to defend the morals and values of the whole liberation struggle. It's our duty to fight injustice, human rights abuse and corruption. We defend the constitution of Zimbabwe through promoting democracy, freedom and rule of law. Sano mashoko atikuona kuti aiwa in fulfilling their mandate vari kubuda pana pachiexpose zvinhu zvakaitika vachiti aiwa yes we know kuti aiwa vice president aiwa munhu ari very close kune mutungamiri wenyika, atinga expect kuti atadze kureceive an invitation to the celebration yemukuru wake. Kutiza mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vida kuma section medu, so subscribe or like and turn on the bell.